Makasimba here tete. Ndiripo zvangu makadi. Tiri kwatoti madzimai handiti. Good one. Toda kuti mutitsanangurire nhoroondo zvakaitika pane munhu akanga ashaya akamutswa namadzibaba aPetros. Mukunzwisisa kwenyu tinonzwisisa kuti makanga muripo pakaitika nyaya iyi. Tirondedzerei zvakaitika zuva iri. Hongu takabva kumba tichienda kuMasowe. Tasvika kuMasowe takagara paMasowe. Ndokubva zvangonzi madare nevaimbi manyai parodhi pane mota iri kuya ine chitunha ine mabhazi maviri kumashure. Misai mota iyo ine chitunha chiuye pano mune mwana wangu. Haana kufa mwana yeye mupenyu asanga achanofira pasi. Ndokubva vanhu tamhanya takamhanya parodhi. Mota yakamboda kuedza kusamira asi madare akazomira murodhi chaimo kuvharidzira. Ndokubva yamiswa zvikanzi tiri kukumbirawo vanhu venyaradzo vakamboramba asi vakanzi tikukumbirawo tanzi muye nemweya. Mota yakauya shuwa yakakona ikanzi ngaipinde muMasowe ikapinda. Bhokisi ndobva radzikiswa zvikanzi dzikisai bhokisi. Radzikiswa bhokisi vanhu venyaradzo vakanzi vhurai bhokisi vakambotanga kuramba. Vakanzi vhurai ndokubva vavhura kumeso chete. Zvikanzi aiwa vhurai bhokisi rese. Wanzi vhurai bhokisi rese wakavhura bhokisi rese. Wavhura kudaro so mamune mwana mukomana anga ane 15 years mwana wechikoro. Vatsitswa pahana pane tsvimbo. Atsitswa pahana akatsitswa katatu ndopa akasvinura. Asvinura akazotsikwa pachest papapa. Atsikwa kudaro ndopa akaratidza kuti akuratidza kufema. Akuratidza kufema. Adaro so ndokubva zvazonzi chimubvisai mubhokisi. Vamubvisa. Vamubvisa obva arariswa pasi apa. Kubva kwauyo wakomana wangu ane mbiya masondosi vakutanga kutodirwa mbiya achinyengetererwa. Zvikanzi bhokisi renyu chidzoserai mota. Chibva ipana pachibvisai mota yenyu muise uko. Chivaenda kuchiweshi vanhu vacho. Zvikanzi bvisai vanhu vakadzika mumabhazi vakauya vakatanga kuona mwana akatanga kushandirwa akatanga kunamatirwa achidirwa mvura vanzwe mweya vachichema nemweya vachidi kusvika mwana asimudzwa mwana akatanga kumhanywa naye vachimubata roku vachifamba naye vachimubata roku vachifamba naye vachidai vachidzoka naye kusvika wamusiya akutogona kutanga kuzvifambira yega achizvifambira yega achizvifambira yega achizvifambira yega kusvika akutomhanya kusvika zvazonzi ane tsitsi ndeupapo mwana mari yedrink amhanye parodhi anotenga drink ndokubva atopuwa mari yobva anotenga ega drink parodhi ndokubva adzoka vasvika bva atonzi garapa vagaridzikwa pasi vatotanga kutonwa drink iri vakubvunzwa waziva ani panapa bvatanga kutochekwa kutsvaga munhu akatanga kuziva ndimama vake zvikanzi mama vangu ava zvikanzi ko mumwe ndiani vabvunzwa zvikanzi dhedhi vangu ava vanzi tarisa utsvage vamwe vatarisa papane kamunin'ina kake kamwana kake kamama wake bvatokashedza nezita rako ndarikanganwa zvangu zita rake bvatokashedza kubva kauya bva wasvika bva watohagana paipai abva watonzi nemweya zvikanzi wabereki mwana wenyu kana musiri kumuda mwana wenyu ndotora ndonogara naye nini nokuti mwana wangu ndini ndamumutsa mami chinofuchira munhu mupenyu chitakura naye nehama dzenyu wenyaradzi motakura bhokisi renyama nekuti mucharidi ndokuenda kwawakaita. Imi pamakaudzwa nzi endai munomisa motikari hamuna mbotora kukadzika? Takatokadzika nazvo kana nguva yakavhurwa bhokisi mwana achisvinura takatovhunduka kutombosuduruka vanhu vese vakatombosudurika kuenda kurefu wachivhunduka kuti munhu amboiswa mubhokisi arara mumochari ari kunzi arara mumochari vanhu vese vakavhunduka nazvo. Akanga anzi anga ane mazuva mangani ashaya? Akanga akashaya nezuro wacho bva arara ari mumochari wazomutora mangwana acho wakuenda naye kumusha kwavo kuchiweshi kunomuviga uchiweshi. Ipapa pane vanhu vakanga varipo vabereki vacho amai vacho nababa vacho nevaning'ina vacho vakazvitambirawo sei kubva pakatanga kumiswa motikari? Vanga vasina havana kugutsikana nazvo havana kugutsikana nazvo panguva iyoyo nokuti vanhu vese hapana igutsikana kuti mwana uyo achamuka asi wakatozozvitambira nekuona kuti ari kutoziva kuti uyu ndinhengi waasingazivi aitoramba kuti handivazive. Vakanga asingazive ndo vakanga vari pamasowe nokuti akatanga kubvunzwa nemweya kunzi ko inini ndini ani kubva ati handikuzive. Saka kubva ipapo zvazoitika vabereki vacho vakaita sei? Amai vacho zvikuru sei ndo nanya kubereka? Amai vacho vakambotanga kuchema zviye zvokubatikana kuti shuwa ndanga ndakunoviga mwana mupenyu here asi vakazozvitambira nokuti nguva yakabvunzwa baba vacho vachinzi mwana wenyu vakamboramba vakamira vakagumbata kudai ndopa vakazoudzwa kunzi kana musiri kumuda nditore mwana wangu nokuti mwana wangu wamamuchinoviga ari mupenyu nditore ndonogara naye inini. Ndopa vakazogutsikana kuti shuwa mwana wavo mupenyu ende vakatakura mwana wakanzi ndaine mwana munodzokera naye mwana aende kuchikoro.
Mweya uri pana madzibaba Petros wakataura here kuti chii changa chatora mwana kana chakotsiriza atichazive kuti tanga afa here? Wakataura mweya ukati ishaisano chete iripo, nyaya yekuti mwana uyu ainzi anogona kana pachikoro paaienda hanzi pese pamaprize giving aiita sei ndiye aitangwa nokuti aigona kuchikoro. Saka inge ngori shaisano yokunzi mwana uyu kwaachazokura kwaachaenda achabudirira zvokuti anochengeta vabereki vake. Saka ndo zvakanga zvarwadza chete izvozvo. Mweya waitaura shaisano yaibva kune vamwe vabereki, kune hama dzababa dzemubereki wake. Saka imi munotiwo kudini basa rinobatwa namadzibaba kubva kunguva yamakatanga kuvazivawo inini? Aiwa, inini basa ndinogutsikana naro nekuti kana paupenyu hwangu inini ndichitanga kuona hwangu inini hwakatochinja. Ndanga nditori munhu anga asingatonzwisisi zvokuti kana hama dzangu dzisingatomboteerera, asi ndakakwanisa kuitirwa munamato zvokuti inini ndinozvinzwisisa, nokuti pane vaiuya zviri zvituna tichitozvitakura tisu chiti uchitotya kumubata munhu kuti munhu iye anomuka, asi uchisvika achingotanga kuitirwa munamato anotomuka munhu anotobva ipapo akufamba. Kuti tichitotanga kutoenda ipapo ndakaenda nasisi vangu vachirwara, ndaenda Salvation ndakatoenda nasisi wangu vachirwara, asi wakabva ipapo wakudhiraivha wega mota wangu asingakwanisi, wangu ane 3 weeks wasingakwanisi kana kudia, asi wakabva ipapo wakudhiraivha wega mota yavo. Vaizimbirwa neisisi venyu? Vanenge vanga varohwa nezvinhu pane kuvhiringidzwa kwanga waita 3 weeks wasingatauri wasingadi. Dzimwe nhau dzamungatipa semuenzaniso dzevanhu vakauyawo kuna madzibaba Petros vachibatsirwa ndedzekuti chii muchidimbu? Makaona vanhu vachibatsirwa, mataura ekurwara etainzwa. Dzimwe nhau ndedzekuti idzodzo dzokuya vanhu mumwe asingakwanise kufamba, hatombogoni kana kufamba vanhu vanouya wakamutakura so apatore kana 30 minutes achisvika achiiswa apa, anenge akutonzi mhanya uende ukofamba usvike ukofamba usvike uko, anotobva akufamba. Kuti tinonzwa kuti pane varoyi vanouya vachida kuzoedza futi panapa, makambosanganawo naye here mumwe musi muri paMasowe? Ivavo ndakasangana navo wakatowandisa. Vanouya vachiuya vachinzi vanenge vachida kuona kuti anoona here, anotiona here kana kuti. Saka vanosvika vanozoitwa yavanoti demo yokuti vanobvisa hembe, anotobvisa hembe ototanga kuita zvaanoita sei zvaanoita kana achiita mabasa ake usiku. Wakawanda watinoona vanotouya, vamwe vanotozoenda kunotora ana varoyi wacho tonzenda unotora shamwari yako inonzi Nengi adoda kuuraya mwana kana kuti ada kudii, wotozouya woitwa futi the same. Takatarisa panyaya idzodzo dzevaroyi, vanouya vachibvuma here kuti ini ndinoroya? Anotanga kuramba, anenge abvuma zvake haazoitwa inonzi demo. Asi vanotanga kuramba kuti inini handiroye. Mumwe anotozotuka kutotukirira chaiko, mumwe otozoti uri mwana mudiki hauna zera neni, otokunga zvibhagera kuti ada kurowa. Saka nguva iyoyo ndo paanozoitwa yavanenge vachiti demo yacho yokuratidza kuti ndo mabasa yako. Then abva kudaro so abvisa hembe dzese razoenda shave riye raendeswa, ndo paanozotanga kuchibvuma kuti ndakauraya mwana wangu, ndakauraya murume kana ndakauraya ani. Vachitotaura vega achitotaura ega, achitobvunzwa kunzi handisi kukumanikidza, ndikuda kuti ubvume zvaunobvuma, achibvuma ega kuti handisi kumanikidzwa, ndikutaura nemwoyo wese, ndo zvandakaita. Saka kune vanhu vari kuona izvezvi paSly Media, mungavati chii vane matambudziko akasiyana siyana nezvemadzibaba Petros? Vane matambudziko akasiyana siyana, vane varwere vavari kuti vane makore vasingapore, ndinoti ngavauye. Vauye vabatsirwe paTrojan, paKenani. Vakangosvika kana pavanoti paTrojan vakangobvunza vanodirectwa, nokuti patone mukurumbira mbindura mese. Naika. Atikutaura naye munonzi madzimai ani? Ndinoitwa madzimai Priska. Aiwa, tinotenda zvikuru kwazvo nokuti painterview paSly Media. Tinotenda. Maita basa. Ewo.